asi mazuva ano kare haagare ari kare, asi tinokoshesa kare sekuru nambuya muri muno, tinozvikoshesa nekuti hatigone kufamba rwendo rwemberi tisingaone zvakadini zvakaitika sure. Asi magariro ataakuita pada kunetsa, mashamwaridzana ataakuita onetsa, tichazvinzwa. Zuva rega rega unowana vamwe vane mbonje, zuva rega rega unowana vari kuchema. Dambudziko riripo nderekuti vanhu vakabva pamurayiro waMwari wekuroorana. Mwari vane marongero avo nematarisiro avo avaitarisira kuti wanano inge iri. Zvino vanhu vakubva ipapo, ndinogara ndichitaurira vamwe vanhu, kune wanano dzinogadzirwa mumastriti, idzodzi hadzirarami. Koita wanano inogadzirwa kudenga naMwari, iyo inorarama. Nyaya yatiri kutaura yewedhi rinoti kurambana haimo muvhokabhurari kana kuti mumashoko aMwari, nekuti Mwari havana kunyora chinhu chinonzi kurambana. Divorce chinhu chakanyorwa naSatani, yatinoti the devil ndiye the author wekurambana. But chiri kurwadza manje nyaya yekurambana. Kare isu taizowa kuti vanhu kana vachinzi vakarambana tichakura ainge atopuwa kupura atoenda kwake akutogara kumusha kwake uya ako akoziva kuti vatete vedu vakarambwa, avachiziva kuti bhuta havachisina chidzimai. Zvino iye zvino pesendeji zhinji yakatorambana asi vari vese mudzimba.